Masquerade saying with Zimbabwe, welcome to our channels, Confessions and Deep Secrets. Kanagariki kutanka kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchungwa kwa subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi mwe Zimbabwe tafigirai nyaya ya Buditswa neblawa 24 nyaya yekusungwa kwa Amos Chibaya, a well-known political opposition figure from the Citizens Coalition for Change Party. Arikunza kuzobuda mjeri anytime soon. Muswe Mande, a judge Muharare akabuda achitaura iye achiramba request ya Amos Chibaya ye bail. Zambira mushe Chibaya arikunzi he was telling people to cause trouble and to be violent in Zimbabwe. So according to a news report by the Blood 24 News, zvikunzi nyaya yakatanga muna June muHarare at the Magistrates Court. Chibaya nemamwe CC supporters hanzi vanga vari ku the High Court uko vachida kuti vamwe vavo vapiwe bail vanga vakasungwa vanosanganisira Jameson Timber nevamwe 78 activists. So according to the police, Chibaya arikunzi akaunganidza vanhu outside the building record hanzi akatanga kutaura achiincite violence ku the public muZimbabwe. So zvirunzi zvakaitika pamwe chete zvakaitwa naAmos Chibaya pamwe chete naAgency Gumbo pamwe chete naGift Stalos Siziva. Nyaya yakabuditswa the Blood 24 vachitaura the website vachitaura yachiti Amos Chibaya, a well-known opposition figure from the Citizens Coalition for Change Party, won't be getting out of jail anytime soon. On Monday, a judge in Harare said no to his request to be freed on bail. Chibaya is in trouble for supposedly telling people to cause trouble and be violent. According to a report by Blood 24 News, the whole thing started back in June at the Harare Magistrates Court. Chibaya and other CC supporters were there because some of their friends from the party were trying to get bail, but things didn't go as planned. According to what the police say, Chibaya got a bunch of people together right outside the court building. He started talking to them, and two other CCC guys, Agents Gumbo and Ostalos Gift Siziva, also said some things. Here's what Chibaya supposedly told the crowd. Chirizim chinochika chikaona vanhu chinobvunda havana kuwina ma-elections. Togona ngofuma tawa kungotonga. Zimbabwe haisiye ZANU-PF. Zimbabwe is not a Mnangagwa dynasty. Zvekumbunyikidzwa vanhu zvinofanira kupera. In simple terms, he was saying the government is scared of people and didn't really win the elections. He also said that CCC could be in charge soon and that Zimbabwe doesn't belong to just one party or one family. He wanted the government to stop pushing people around. Chibaya didn't stop there. He asked more people to come and help get their friends out of jail. Some folks in the crowd got excited and said they'd use force to free the prisoners, shouting, "Tichavatora nechisimba." When it was time for Judge Dennis Mangosi to decide about bail, he wasn't happy. He said the accused breached bail conditions. The accused will abscond if granted bail. The judge also mentioned on absconding of trial, the state has managed to prove its case, so you are denied bail on that ground. This isn't Chibaya's first time. This is not Chibaya's first time running with the law. He has been arrested many times before speaking out against the government. Just recently, he had to pay a fine of $50 because he didn't show up to court for another case he is involved in. The party trying to put Chibaya in jail say they are worried he might do the same thing once again if he is let out. They think he might not come back to court or might cause more trouble. All of this is happening because things are tense in Zimbabwe after the last big vote. Many people aren't happy with how many things turned out, and there is a lot of back and forth between the government and those who don't agree with it. For now, Chibaya will have to stay in jail until at least October 30. That's when he's supposed to go back to court. Here
he's got a lawyer named Chris Mike who's trying to help him out. This whole situation shows how tricky things can get when politics and the law mix. Some people think Chibaya is just speaking his mind, while others say he is causing too much problem. It's a tough spot for everyone involved, and it looks like it might not be over anytime soon. Tonya yakabudidzwa ne the Blood 24 muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munionawo sei nyaya iyi kuti zviri pere zviri kuitwa na the judiciary system yemuno muZimbabwe on Amos Chibaya, kana kuti uyezve makazvitarisa achabuda here mujeri, kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Victory certain. That's a very stronger victory certain we are going to achieve. Our colleagues did not commit any offense. Because commemorating June 16 is not a crime. It's an international day which is recognized. So there is no need whatsoever for them to be arrested. But we'll get there. What simply means that the regime is panicking. Because they've stolen elections on 23 August 2023. That's why they're just arresting people illegal. But we'll get there. Let's remain stronger. Victory certain. Chamisa way. My champions. Tendai my champions mawuya kuzo pa solidarity kuvana vemusangano vakasungwa zviri pamutemo nechikonzero chekuti zuva the African Child 16 June rinopembererwa every year, rinopembererwa gore roga roga, and haisiri moto kuti mwanga chipemberera. Zvatinongoona zvirapa kuti hurumende chiripo chiri kuvhunduka nokuti havana kuwina maelection, vakapirira maelection. Vanoona vanhu vakaungana vanofunga kuti vanhu vaida kuota vachitipa zvamakatipira zviya. Saka nyaya iripo ndekuti ngatirambe takasimba. Chodiwa muno munyika kuva nesarudzo dziri pachena zvisina kupirira, kuva nehurumende yejekerere. Saka ngatirambe tichiuya kuno kumatare kotsigira vana vedu. Aluta kondinyuwa. Abasha dictatorship abasha. Basha mnanga kwa basha. Basha ZANU-PF abasha. Basha dictatorship abasha. Chamisa oye. Maita basa organizer network redu. My citizens, thank you very much. Kuya kwa maita in solidarity. Isu our struggle oilwa nenyaya solidarity. Tinomira pamechede nema citizens edu akasungwa. Hatibvunduki, ZANU-PF inoziva havana kuwina sarudzo, havadiwi nevanhu. Chavanoziva kushandisa chera. Vari kuziva message yangu yekupedzisira to ZANU-PF and all the headmasters of chaos. Musaprovoka vanhu. Nekuti kana tazodecide to invoke section 59 of the Zimbabwean constitution, toshandisa these streets as a point of entry to reject our display. Sakazivai vanhu vezanu kuti isu were peaceful people. Asi don't provoke us, don't provoke the people of Zimbabwe. Maita basi. Chamisa oye! Chamisa oye! Chatingaziva hama dzadiwa machampions. Ndechekuti mango mazuva vari mukati kutopika mhosva usina kupara. Anomaona manje. Saka tiri panapa tifana kutaridza kuti hatifari nezviri kudi tiri tose here. Kusafara tifana kurejesta kusafara. Nyika ino haisi rezanu. Nyika ino haisi kambani yezanu. Zimbabwe is not Mnangagwa dynasty. Inyika yevanhu.
nyaya dzokubunyikidza vanhu dzofana kupera, nyaya dzokubata vanhu munhapwa dzofana kupera. Nyika ino inyika yevanhu, havana kuina maelections agona mukumastalo. It is very true. So naizvozvo hatibvumi zvavanenge vachiita kuvanhu vezimbabwe. We must register our concern and hatidzivisiwi. Nyaya yedhemo zvobvumidza mutemo zvirimo, musavhunduka musatla. It's allowed. So mazadiwa musi weThursday ngatiuye takati wande handizvo here totora chi vana vedu. Thank you very much.